Right, aiwa nezuro Passion Java akazonakidza vanhu. Passion Java vanhu vaziva vakanyatsotaura kuti aiwa Zanu PF ihombe, Zanu PF yakamugadzirira site. Sizvamuziva kuti Passion Java aiwa anga akanobraiba kandi anga akaenda kuna Idi Mnangagwa kuti anopuwa vanhu aiwa takaona mabhazi anosvika 48 aiwa akaungana kuti atakure vanhu but akazongoshamisika achiona mustadium musina kana vanhu mune vanhu vashomanene kune zvaitarisira sadapinda mashoko atogwa nevanhu aiwa neevidence iri panapa vanoti bva subscribe like otina on the bell icon notiri kuona panapa baba Harare aona chiposta vachiti can someone please photoshop this for a friend of mine muite kunge makazara thanks kune vachabatsira aiwa manga musina kana vanhu mustadium sezvamuri kuona pamapictures aya mumwe ano panapa chimudhisa achiti at Prophet Passion Java service kuti kuzara ataona kuti pangooneka section kakona chete kainguva nevanhu asiona kuti panapa anonzi Kerina Mujati anosvika aiwa achimudza aiwa akasvika kanyorora tsamba chaicho akati good evening Zimbabwe, today is the 9th of May 2024 and it's 6 minutes past 9 p.m. in Harare. This day is the day Passion Java you have to understand that Zanu PF is bigger than his ego. He bribed from cell level up to district level and promised 140 buses. Unfortunately, Panganai Java thinks Zanu PF supporters are as foolish as him. I'm very certain kuti Madara Msangano are having the last laugh. How you dare, you devilish and bogus pastor, to think you can command Zanu PF supporters ranging from Catholics, Salvations, Methodists, Apostolic, Evangelist, Mazion, and Amtend etc. to come to your satanic verses whereby you will be doing your fake tongues. Saka panapa ndo mashoko ari kudziwa nakerina Mujati achitomutuka nemamwe mashoko asingaitotitauri panapa atoona kuti aiwa Passion Java akaremerwa aiwa zvaifungira kana zvaiexpecta akanyatsa kuhosta service yake mustadium hombe muHarare asi kwakangoya vanhu aiwa vanongokwana muka nyangwe pakashoka diki kanenge achitoita kana nemunhu achangotanga kutoimba chaichai ataona kuti aiwa Passion Java akaremerwa sachimbotudze mafungiro enyu ronaona vakawanda vakareacta pamamessages aya vachiti aiwa kwa Passion Java hatimboendi, kwa Passion Java hatimbosvikiko, anotinyepera tichitudza aiwa matangs enema. Sachimbotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi aiwa pena comment section medu musangano subscribe kulike channel on the bell icon.